Rwene yominda Uya mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano wangu baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu baba batisa moyo wangu. Kwazivai vana vaMwari, ndoda kutenda zvikuru nenguva yamazvipa yekuteerera shoko raMwari. Panguva dzino regedzai tikumbire Mwari kuti vataure nesu zvavanoda kuti tidzidze mukati meBhaibheri shoko ravo. Regai tiwane nguva yekunamata tisati tapinda mukati meshoko raMwari. Mwari vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva dzino nekuda kwekuda kwekutaura nesu kuburikidza neshoko ramakafemera imi kuti rinyorwe. Iko zvino Mwari takuvhura gwaro, magwaro enyu, dudzirai Mwari zvamunoda kuti tinzwe. Ndomunamato duze rine kutenda kuti zvatinokumbira munotiitira muzita raJesu. Amen. Musoro wedu wenyaya watichapa muzuva ranhasi unoti mudzimai wepaShunemi. Mudzimai wepaShunemi. Inyaya yakajairika, vazhinji vanoiziva, mukati memakereke inotaugwa, mukati menyika inotaugwa. Inyaya yemudzimai anozikanwa nemhaka yezvaakaita, nemhaka yezvaaive anazvo. Mukadzi wemuShunemi waitozikanwa even muShumeni macho maigara. Kuzonzi the Shunammite woman kureva kuti aitozikanwa mukati menharaunda yaigara. Waizikanwa nei? Regai tinzwe vhesi number 8, 2 Kings chapter 4 vhesi ya8. Zvino mumwe musi Erisha wakapfuura nepaShunemi, pakanga pagere mukadzi wakakurumbira. Iye akamugombedzera kudya zvokudya. Zvino nguva dzose kana achipfuura napo, waitsaurirako kuzodya zvokudya. Chekutanga chatotaurwa pavhesi number 8 ndechekuti mudzimai uyu mudzimai aive akatokurumbira, muzimai, mudzimai aitozikanwa. Kana pangataurwe zvemukurumbira kureva kuti chinhu chiri kuzikanwa nemunhu wese. Saka mudzimai uyu mudzimai aitozikanwa kuti pamba apo pane mudzimai ari ipapo. Zvikanzi zvino anoti achiona Erisha achikwidza nekudzika mazuva nemazuva, anoti achimuona achipfuura nenzira, ndobva ati nerimwe zuva ndokumugombedzera, zvikanzi munhu waMwari, konai nepano muzowana zvekudya. Munhu waMwari, pfuurai nepano muzowana zvekudya. Elijah hanzi anobva ati nemazuva ayo aiti kana achipfuura waitsaurirapo achiwana zvokudya. Regai tiverenge vhesi number 9 tinzwe kuti inoti chii. Mudzimai uyu zvino uh, akati uh, kumurume wake, tarirai zvino ndinoona kuti uyu munhu waMwari unosipfuura nekwatiri, munhu mutsvene. Verse number 10. Ngativake kamuri duku pamusoro perusvingo, timuisiremo mubhedha netafura nechigaro nechigadziko chemwenje. Zvino kana achinge achiuya kwatiri, uh, agotsaukiramo. Muripo here madzimai akanditeerera akanditarisa? Zvikanzi mudzimai uyu iye aitori nemukurumbira, aitozikanwa, asi anoti aona kuti uyu munhu waMwari ari kupfuura, anobva ati kwaari, huyai mupote muchidya zvekudya. Amugombedzera kudya zvekudya, anobva aona kuti I want to do an extra mile, ndine zvimwe zvandinoda kuitira murume uyu. Tobva abva audza murume wake, zvikanzi tarira uyu munhu waMwari uyu tinosimuona achipfuura nepano zuva nezuva, uyu mutsvene waMwari uyu. Zvino zvaari mutsvene waMwari tingamuitirei? Zvikanzi ngatimuvakire kukamuri, kukamuri diki, timuisire mubhedha, timuisire tafura. Inzwai madzimai, pane zvimwe zvinhu zvekuti unogona kufunga iwe semudzimai, kunyange zvakanaka kuita, zvakanaka kupa baba vemusha nzvimbo yavo, zvakakosha kupa murume waugere naye respect. Mukadzi anoona kuti e ndinozikanwa, ndinogona kuita zvandinogona kuita, asi hazvina kunaka kuti ndiite ndisina kukonzauta baba. Zvino anoti akonzauta baba, vhesi number 10 e, ndoyaamuti ngativake kamuri duku pamusoro perusvingo timuisire mubhedha, kutoreva kuti mai ava aitori munhu anga ane imba yake yanga yakavakwa zvakanaka, aitori munhu anga ane imba yake yanga ine upstairs, yanga ine imwe rumu yaanga anayo. Vhesi number 11, zvino mumwe musi akasvikapo akatsaukira kukamuri iyo diki akandovatamo. Akati kuna Gehazi muranda wake, Dana mukadzi uyu muShunemi. Wakati amudana, iye akamira pamberi pake, akati kwaari, Chitaura kwaari zvino, uti, Tarira, makatichengeta zvikuru kwazvo, zvino tingakuitireivo? Munoda kuti tikuitirei, tikurevererei kuna mambo kana kumukuru wehondo here? Iye akapindura akati, Ndigere hangu zvakanaka pakati pavanhu vangu. In appreciation yekuchengetwa kwakanga kwaitwa Erisha nekugamuchirwa kwavakanga vaitwa pamusha ari pamwe chete naGehazi, anobva ati, Ko munhu uyu tingamuitirei? In return yezvakanaka zvaatiitira tingamuitirei? Yanga isiri nyaya yekuda kuonererwa kwaErisha, asi yanga iri nyaya yekuda kugamuchira zvakanaka zvaanga aitirwa, nokuti mudzimai akanga angomuona achipfuura nenzira ndokumugombedzera kudya zvokudya, ndokusvika pakutaura nababa kuti vapiwe pekugara kana achinge auya munhu waMwari, mutsvene waMwari, awane kuzorora, awane paangawane kudya netafura yekuti averenge. Zvikanzi naElisha, saka munhu waMwari tingakuitirei? Tokurevererai here kuhondo dzamambo kuti kana kukaita chakaipa chingade kuvinga vanhu muno muShunemi, muwanikwe makadzivirirwa? Chii chatingakuitirei? Mudzimai anobva apindura zvikanzi, aiwa, ndigere zvangu zvakanaka nevanhu vese. Asi nyaya yanga iripo, mudzimai akanga anazvo zvaanga asina, asi haana kukasika kutaura. Wakati, aiwa, tigere zvakanaka. Regedzai ndikuudzei, madzimai akanditarisa kunyanya, pane vanhu vane tsika yekuti kunyange kukaitika chipi nechipi mudzimba dzavo, havagoni kurara vasati vasvitsa kwavatete, havagoni kurara vasati vaudza bamunini, havagoni kurara vasati vaisa pastatus. But mudzimai ari kubvunzwa zvikanzi, chii chatingakuitire? Anobva ati, ndigere zvangu zvakanaka pakati pevanhu. Vhesi number 13, regai tiverenge vhesi number 14. Akati, zvino tingamuitireiko? Gehazi akapindura akati, zviro kwazvo haana mwanakomana, nomurume wake wakwegura. Iye akati, mudane. Wakati amudana, iye akamira pamukova akati, nenguva ino kana gore rapera uchafungatira mwana. Iye akati, kwete, ishe wangu, munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Mukadzi akava nemimba akapona mwanakomana nenguva iyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataurwa naErisha kwaari. Zvinobhadhara kuita zvakanaka uchiitira vanhu vaMwari. Zvine zvikomborero kuita zvakanaka mukati meupenyu. Nemhaka yekuti mukadzi wemuShunemi waona munhu waMwari uchipfuura nekudzika nenzira, ndokumugombedzera, ndokuti adye zvokudya, akadya, ndokuona kuti munhu waMwari unopfuura nepano zvekare achikwidza nekudzika. I want to believe kuti the Shunammite woman akanga achitoona Elisha naGehazi vachidzoka zuva ravira, ndobva afunga akati, munhu waMwari haangafambi nenguva dzeusiku, anofanirwa kuti kana abva kunoshumira, kana abva mukushanda basa raMwari, awane nzvimbo yekuti azorore. Ndokukumbira baba, zvikanzi tinokumbira kukamuri yekumusoro tiise mwenje kuti munhu waMwari agowana kuverenga shoko, tiise mubhedha kuti munhu waMwari agowana kurara. Baba ndokubvuma, munhu waMwari ndokugadzirirwa pekurara, pekuzororera, ndokugadzirirwa tafura yekuverengera shoko raMwari. Munhu waMwari akuda kubva pamusha, ndobva aona kuti hazvina kunaka, hazvina kukodzera kuti tibve tisina kusiya zvikomborero pamusha. Anobva ati, tingakuitirei? Mudzimai apindura akati, aiwa, ndigere zvangu zvakanaka. Chikomana Gehazi chaifamba naErisha ndobva chati, aiwa, uyu haana mwanakomana uyu. Uyezve murume wake akwegura. Elisha, I want to believe, akapinda mukamuri muimba yekumusoro ndokunyengetera nokutaura nedenga. Akati, Mwari, nekuda kwemwoyo wemudzimai uyu, ndiri kuda kunamata panguva ino kuti nenguva ino gore rinouya munge mavagamuchidza chipo chemwana. Elisha anobva ati kumudzimai, gore rinouya nenguva ino, mai, muchange mapfumbatira chipo chemwana. The Shunammite woman haana kuzvinzwisisa. Anobva ati, aiwa, munhu waMwari, regedzai henyu kurevera murandakadzi wenyu nhema, regedzai henyu kureva nhema. Asi haana kuziva kuti nekuda kwekuti aita zvakanaka, achagona kugamuchidzwawo chipo chakanaka. Vhesi number 18, vhesi number 17 inobva yatiyo, mukadzi akava nemimba, akapona mwanakomana nenguva iyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataurwa naErisha kwaari. Mwari haana kunyadzisa kukumbira kwaErisha. Mwari haana kunyadzisa chikumbiro chakanga chaiswa nemunhu ane kutenda pamberi pake. Regedza ndikuudze, munhu waMwari, kana ukave nekutenda, chipi nechipi chaunokumbira kuna Mwari, Mwari vanokupa. Kana ukave nekuvimba kuna Mwari, chero chaunenge wakumbira, Mwari vanokupa. Mwari havasi munhu, havangaregedzi kukugamuchidza chaunenge wakumbira kana wakumbira muzita ravo. Mwari kana vaona zvakakufanira kuti vakugamuchidze, vanokugamuchidza nenguva yakafanira. Zvikanzi, sezvakanga zvarehwa nemunhu waMwari, panguva iyoyo mudzimai wakave nemimba, akapiwa chipo chemwana. Mwana akazvarwa semazvariro anoitwa vamwe vana. Mwana akatamba sevamwe vana. Mwana akadya porridge sevamwe vana. Mwana akachinjwa manappies sevamwe vana. Mwana akatanga kuyamwa sevamwe vana. Mwana akatanga kufamba nevabereki vake sezvinongoita vamwe vana. Vhesi number 18: zvino mwana akati akura, akaenda mumwe musi nababa vake kuvakohwi. Mwana azvarwa, mwana atokura sezvinongoita vamwe vanhu. Nerimwe zuva baba vanoti, regai ndibude nemujaya tiende kumunda, regai ndibude nemukomana tiende tinoona vari kukohwa, vari mukati meminda, vari busy with the harvest. Vanobva vabuda nemukomana vachienda kumunda. Vhesi number 19, akati kuna baba vake, musoro wangu, musoro wangu! Ivo vakati kumuranda, mubereke uende naye kuna mai vake. Apa panondishamisa pavhesi number 19. Baba ndo vane mwana kumunda. Mwana anorwara, oti, musoro wangu, musoro wangu! Baba havana kutarisa mwana. Baba vanodaidza muranda, vobva vati kumuranda, tora mwana uende naye kuna mai vake. Regedzai ndikuudzei, madzimai akanditarisa, pane umwe munhu izvezvi ari kuteerera mharidzo ino, wakatarisa chiso chababa achinzwa ukasha nemhaka yekuti mwana warara achirwara munguva dzeusiku. Akamutsa baba kuti mwana wapisa muviri. Baba vakati, anoita zvakanaka, mupe mvura. Regedza ndikuudze, munhu waMwari, kunyange mukati mebhaibheri, shoko raMwari, mudzimai watiri kutaura nezvake, mwana anoti arwara nababa kumunda, baba vanoti kumuranda, bereka mwana udzokere naye kuna mai vake. Nemhaka yei? Vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu anopa rudo runogona kupodza. Vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu ane patience kana pakaita urwere. Vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu anogona kuti murwere abikirwe chikafu chakanaka apore. Vaiziva kuti munhu anonzi mudzimai munhu anogona kutakura mutoro kunyange uchirema. Vhesi number 20 inobva yati, iye akamutora, akamuisa kuna mai vake, akagara pamabvi avo kusvikira masikati makuru, akafa. Bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti musoro, munhu akarwara kunzwa musoro anogona kufa. Mwana uyu haana chimwe chaakarwara. Mwana uyu haana kurohwa nezvidhoma. Mwana uyu haana kudya poison. Mwana uyu haana kuganyirwa. Mwana uyu akatemwa nemusoro kusvika afa. Hanzi mai vanoti vakabata mwana ndokumugarisa pamabvi. Mwana kubva mangwanani kusvika masikati. Bhaibheri shoko raMwari rinobva raburitsa pachena kuti mwana akabva afa. Ndobva ndaita mubvunzo. Ko vanenge vakumbirwa kuna Mwari vanofa here? Kana mwana uyo akanga akumbirwa kuna Mwari nemhaka yeye akafa. Mwari vanogona kutendera zvimwe zvinhu kuitika mukati meupenyu kuti vaone kutenda kwako kuti kuri papi. Mwari vanogona kutendera zvimwe zvinhu kuti zviitike mukati meupenyu hwako kuti vaone kuti kana zvaoma unodaidzani. Verse number 21. Mudzimai mwana arwara asvika pakufa, haana kuzvinetsa nekuridza mhere, haana kuzvinetsa nekufonera vana vatete kuti kwafiwa, haana kuzvinetsa nekufonera vana bamukuru kuti kwafiwa. Akaziva kuti mwana uyu ndakamukumbirirwa nemunhu waMwari, ende munhu waMwari ndine kamuri yekumusoro yandakanga ndakumbira kuti agare, yatakamugadzirira kuti agare. Saka mwana uyu ndofanirwa kumutora ndonomuisa kumba kwaMwari, kwemunhu waMwari. Kana munhu waMwari auya achamuona ikoko. Iwe kana zvinhu zvakuomera, basa rawakakumbira kuna Mwari iwe, kana zvinhu zvisingachafambi pabasa ipapo, unoudzani? Kana mwana wawakatsanyira iwe ukakumbira kuna Mwari kuti Mwari ndipeiwo chipo chemwana kana zvipo zvevana, kana vana ava kukunetsa unoudzani? The Shunammite woman, murume andinorespekta kana tasvika mukati meBhaibheri shoko raMwari. The Shunammite woman, mukadzi anondipa mastandards andinogona kurarama nawo, aunogona kurarama nawo. Mukadzi anondipa chidzidzo chekuti ndinogona kurarama nacho chikandibatsira mukati meupenyu. Dai Mwari angatibatsire patiri kunzwa mharidzo yanhasi. Iwewe neni tigone kubatsirwa nekuda kwemharidzo iyi. Iwewe neni tigone kubatsirika zvikuru nekuda kwemudzimai uyu. Tingawane chidzidzo chingatibatsire. Regai tiverenge pavhesi number 22. Hanzi akadana murume wake akati, nditsumirewo umwe womuranda nembongoro imwe, ndimhanyire kumunhu waMwari ndigodzokazve. Iye akati, unoda kuendereiko kwaari nhasi? Hakusi kugara kwemwedzi kana sabata. Iye akati, hazvine mhosva. Zvino akaisa chigaro pambongoro, akati kumuranda wake, uifambise upfuurise mberi, rega kundinonosa pakufamba, kana ndisina kukuudza. Naizvozvo akaenda akasvika kumunhu waMwari pagomo reKameri. Munhu waMwari akati achimuona achiri kure, akati kuna Gehazi muranda wake, tarira hoyo mukadzi muShunemi. Inzwai vana vaMwari, pane dzimwe nguva dzekuti tinofanirwa kubata nyaya dzedu, toziva kuti watiri kufanirwa kuudza ndiani. Panapa pavhesi number 26 pane nyaya yandinoda. Zvikanzi, mhanya hako undosangana naye, uti kwaari, makafara here? Murume wenyu wakafara here? Nomwana wakafara here? Iye akapindura akati, haiwa, takafara zvedu. Mudzimai asiya chitunha, asiya mwana akafa. Hatisi kutaura nyaya yeurwere panapa. Haana kusiya mwana achirwara, asiya mwana akafa ari mumba. Oonekwa naErisha achimhanyisa mbongoro achibva nekure. Obva ati kuna Gehazi, mhanya unosangana naye, umubvunze kuti wakafara here, nemurume wako akafara here, nemwana wakafara here. Obva ati, hongu, tese takafara. Vanhu vakanditarisa vari kuteerera mharidzo iyi ndichitaura nemi panguva dzino, hakuchisina vakaita semadzimai aya vangawanikwe mukati menyika ino. Vave vanhu vashoma vanogona kuchengeta maproblems avo. Vave vanhu vashoma vanogona kuziva vanhu vekuudza nyaya dzavo. Zvikanzi anobva asanganikwa naye obva ati all is well. Mazuva ano kana vakatogara vanenge vachitoudzana maproblems ese ari kuitika mukati medzimba dzavo. Wese nesocial media yakauya iyi unotoziva kuti nhasi zviri kufamba sei kwanhingi, nhasi vaita sei kwanhingi, but not with the Shunammite woman. Mukadzi asiya mwana pamubhedha, mwana atotandadza atofa, kwete kuti mwana achida kufa, mwana atotandadza atofa, mwanakomana pasisina, but anobva asanganikwa naye obva ati tese takafara. Verse number 27. Zvino akati asvika kumunhu waMwari pagomo, akabata tsoka dzake. Gehazi akaswedera achida kumusundidzira kure, asi munhu waMwari akati, Murege ake. Dei vakaudza Gehazi nyaya yavo, dei vakadzoserwa kunzi saka muri kudei kumunhu waMwari masiya chitunha, endei munogadzirisa mapepa muvige mwana. But havana kuudza Gehazi zvavakanga vafambira. Vakamanya vakaenda kumunhu waMwari. Gehazi anoti achiona mudzimai achidonha achibata tsoka dzemunhu waMwari, Gehazi anouya kuda kuzomusudurutsa. Regedzai ndikuudze munhu waMwari, regedzai ndikuudzei baba makanditarisa, regedzai ndikuudze musikana wakanditarisa, regedzai ndiudze mukomana wakanditeerera panguva ino. Pane dzimwe nyaya dzawakaudza vanhu vasiri ivo vakakuswededzera kure nepurogiramu yako. Pane dzimwe nyaya dzawakaudza vanhu vasiri ivo vakaendesa nyaya yako parutivi payaifanirwa kuti iendeke. Hadzisi nyaya dzese dzekuudza vanhu. Wadii waudza Mwari nyaya dzako. Hadzisi nyaya dzese dzekuposta pastatus. Wadii wapfugama waudza Mwari nyaya dzako. Hanzi panapa Gehazi akaswedera achida kumusundidzira kure, asi munhu waMwari akati, Murege hake, nokuti mweya wake une shungu mukati make. Asi Jehovha wakandivanzira izvozvo, haana kundiudza. Vhesi namba 28. Ipapo iye akati, Ko ndakakumbira mwanakomana kunashe wangu here? Ko handina kuti regai kundinyengedzera here? Ipapo akati kuna Gehazi, Chindisunga chiuno, ubate tsvimbo yangu muruoko rwako, uende. Kana ukasangana nomunhu, rega kumukwazisa. Kana mumwe akakukwazisa, usamudavira. Undoisa tsvimbo yako, tsvimbo yangu pamusoro pechiso chomwana. Zvino mai vomwana vakati, NaJehovha mupenyu, vuye, vuye nemweya wenyu mupenyu, handingakusiyi. Mukadzi muShunemi wakaziva kuti kunyange ndikaenda naGehazi, haasiriye ane nyaya, ane nyaya ndiErisha. Akati, Hongu, mapa tsvimbo Gehazi, asi imi handingakusiyi, nemhaka yekuti imi ndinokuzivai, ndimi wandakaona kuti ndimi munhu waMwari, ndimi makandikumbirira kuna Mwari, ini handingakusiyi. Hanzi panapa verse number 31, Gehazi akavatungamirira, akandoisa tsvimbo pachiso chomwana, asi kwakanga kusina kutaura kana kunzwa. Naizvozvo akadzoka kusangana naye, akati kwaari, Mwana haana kupepuka. Erisha wakati apinda mumba, akaona mwana akafa, akaradzikwa pamubhedha wake. Inzwai vanhu vaMwari, panguva dzatinotora vana Gehazi tichivatungamidza pamberi pemaproblems edu, kazhinji hapana kumuka pamatambudziko iwayo. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti Gehazi haana zvimwe zvaanofunga. Chake chaanofunga kugwidzirwa kwezita rake, chake chaanofunga kupiwa mbiri. But kana ukatora Erisha munhu waMwari anoziva kuti zita raMwari rinofanirwa kusimudzigwa, mwana anomuka. Saka chii chakafa mukati meupenyu hwako? Wadii kutora Mwari ainde akumutsira pane pakafa mukati meupenyu hwako? Verse number 34. Akakwira akatsivama pamusoro pomwana, akaisa muromo wake pamuromo wake, nameso ake pameso ake. Namavoko ake pamaoko ake, akatsivama pamusoro pake. Nyama yomwana ikadziya. Zvino akadzoka akafamba-famba mumba, akafamba-famba mumba make, Akakwirazve, akatsivama pamusoro pake, mwana akahotsira kanomwe, mwana akasvinudza meso ake. Ipapo akadana Gehazi akati, Dana mukadzi muShunemi. Akamudana akati, akapinda kwaari. Ishe akati, Simudza mwanakomana wako. Zvino iye akapinda, akazviwisira patsoka dzake, akakotamira pasi, akasimudza mwanakomana wake, akabuda. Regedza ndikuudze munhu waMwari, dei mukadzi muShunemi akaudza Gehazi nyaya dzake, dei mwana asina kumuka, dei mukadzi muShunemi akavimba pakutanga kwezvakaitwa naGehazi, akatora tsvimbo yaErisha akaisa pachiso chemwana akasamuka. Dei akarasigwa netariro, but akaziva kuti murume anonzi Erisha munhu waMwari, ndiye ane simba rakafanana neraMwari, ndiye anogona kuti zvandakumbira akazvikumbira iye zviitiwe nemakete anotaura naMwari. Enda unoverenga 2 Samuel, uchaona kuti pane nyaya inoshamisa yakaitika ipapo yemudzimai akanga asina mwana, yemudzimai akanga asina mbereko, asi anoti aona kuti nyaya iyi yanetsa, ndatambura ini nekushayiwa mbereko, ndokufunga zvikanzi ndingaita sei kuti ndiwane mbereko, ndanetseka, ndanzwa nekutukwa. Ukaenda ukanoverenga pana 1 Samuel pachapter 1 unonowana pane nyaya yekuzvarwa kunoitiwa mukomana anonzi Samuel. Hana anobva aona kuti ndatambudzwa, ndashushikana, ambokamfotewa nemamwe mashoko ese. Anobva afunga akati ndingaende kupini? Hanzi anosimuka obva aenda ndokunopinda mukati metemberi, ndokuti achionekwa ari mukati metemberi, prista Eri vaiona kunge akabatwa newaini, kunge akadhakwa, asi achitaura naMwari. Nemhaka yei? Akaziva kuti kumwe kwese hakuna kwandinogona kutora dambudziko rangu rikabatsirika kunze kwekuenda kuna Mwari. Wanetsekana nei mukati meupenyu? Waremerwa nei? Hauna mbereko here? Wadii waudza Jesu? Chii chiri kukunetsa? Mereji yarema here? Wadii kuudza Jesu? Hana anoti apinda mutemberi ndokunyengetera, ndokuita mhiko pamberi paMwari, zvikanzi, imi Jehovha mupenyu, kana mukandipa chipo chemwanakomana, zviro kwazvo ndichakurumbidzai mazuva ose eupenyu hwangu, nemwana wacho ndichamutora ndigomugarisa mutemberi mazuva ese upenyu hwake. Aiita mhiko achiziva kuti ari kukumbira kuna Mwari vasingaregedzi kutipa zvatinokumbira. Chii chakutambudza mukati meupenyu? Mutoro wako wakaremerawa nei? Vana here vanetsa nekusvuta mbanje? Vana here vanetsa nekuita madrugs? Murume here anetsa mukati memba nemasmall house? Mudzimai here asingachadzoreki akumiridzana newe kuita machongwe maviri pamba? Chii chanetsa? Enda kuna Jesu. Haikona kuudza vana Gehazi nyaya dzako. Udza Jesu iye mbune. Haikona kutora nyaya dzako uchiudza vanhu vasirivo. Udza Jesu nyaya dzako. Ndoda kunamata nemunhu pamasikatano panguva dzino ari kuti ndiri kuda kubatsirwa naMwari, ndanga ndanetseka neni mukati meupenyu. Umwe anotori nemusodzi iri kuyerera, vamwe vanochema musodzi yavo haioneke, vamwe vakatodhivhelopa maBP, vamwe vakatodhivhelopa mashuga only just because nemaproblems avawira mukati meupenyu hwavo. But uri kuda kuti ini ndoda kuti nemharidzo yanhasi ndoda kudzidza kuudza Mwari nyaya dzangu. Vamwe maBP akadhivhelopa vaida kunoudza vana vatete, ndobva vanosvika vakabudurudzwa dzimwe nyaya dzakatovawedzera kutorwara. Vamwe vakati vaenda kunoudza mabhishopi nyaya dzavo, vakatodzoka vaane mastress akatovawedzera. Vamwe vakati vaenda kunoudza maeridha, vakanzwa nyaya dzavo dzazara mukati menyika. But ndiri kuti chii panguva dzino? Wadii waita semukadzi muShunemi akaziva kuti kana ndikadzokera Kumunhu waMwari zvinoendeka nekuti iye wakandikumbirira. Panguva dzino ndoda kuti udzoke kuna Mwari. Udza Mwari nyaya dzako. Udza Mwari nyaya dzako. Burdens are lifted at Calvary. Chii chiri kukuremera? Come to Jesus. Ropa rakayerera pamuchinjikwa kusevha iwewo neni. Ropa rakayerera pamuchinjikwa kuti iwewe neni zvese zvinotiremera. Hanzi uyai imi mose makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Hameno chakakuremera munhu waMwari, uya nacho kuna Jesu. Hameno chiri kukutambudza munhu waMwari, uya nacho kuna Jesu. Regai tiwane panguva ino tichinamata. Kana aripo ari kuti ini Mwari ndibatsirei, pauri ipapo, just raise up your hand, titaure naMwari, tikumbire Mwari vatinzwe tichivadururira zviri kutirwadza. Just pray mukati memoyo wako as I am praying. Kumbirira Mwari kuna Mwari, iwe ndiwe uri kuziva. Kana uchida kukumbirira vana vako, vakumbirire. Kana uchida kukumbirira murume wako, mukumbirire. Kana uchida kukumbirira mhuri yekwenyu, kumbira. Kana uchida kukumbirira hama dzako, dzikumbirire panguva ino. Regai tiwane nguva yekunamata. Mwari vari kumusoro kudenga, toda kukutendai. Maita henyu Mwari nekuda kwethe Shunammite woman. Murume, mukadzi airemerwa nemutoro asi achigona kuichengeta mukati mehana yake. Noti nemhaka yekuti wanga asina wekuudza, asi waiziva kuti ndikaudza vana Gehazi vachagona kufamba nenyaya yangu. Ndikaudza vana Gehazi vachagona kusandibatsira panyaya yangu. Mwana afa anobvunzwa kuti kumba kwakanaka here, anopindura kuti hongu kwakanaka. Mwari, pane umwe munhu anga atoremerwa nemutoro, umwe anga atoposta nyaya dzake pasocial media, umwe anga atoudza vana vatete, umwe anga atoudza vari kumusha, asi pari zvino paa pasati paane solution nemhaka yekuti anga audza vanhu vasingagoni kumubatsira. Akudzoka Mwari kwamuri kuzotaura nemi panguva dzino. Batsirai Mwari ane mutoro yakarema, murerutsirei mutsvene makatendeka, ndokuti muri Mwari. Da kukutendai Mwari kuti zvese zvatinokumbira muzita renyu imi munotiitira. Ndomunamato zori nekutenda muzita raJesu, amen. Baba ngizi Letha kuwe ungumsizi wena ngangizisithanga kuwe ingayanga phina namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukweswela kwami kugcwaliswa yiyo qalisiwa ukholwa kwangivusa amehlo mangamukeli isipho sam ngiphiliswe ngaso namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Umtewera kweseko Ndadzidza kumuzimbira ndotonera kundifira pamuchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese. Ndinotondera Calvary, ndofarira mtemo wake, ndoda nditungamire, rudo rwake rwakanaka, rwaereswa paCalvary. Jesu wanditungamira, rwendo rwese, nguva dzese, ari shamwari yeidi. Ndinotondera Calvary, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaCalvary. Jesu wanditungamira, rwendo rwese, nguva dzese, ari shamwari yeidi. Ndinotondera.